Madekwana zvakare hama. Nhasi uno chiverengwa chedu tinochiwana pana Joshua 5 pane musoro wekuti kudzingiswa paGirigari. Zvikanzi zvino madzimambo ose avaAmoni aigara kumavirazuva eJorodhani namadzimambo ose avaKenani vaigara pedyo negungwa vakanzwa kuti Jehovha akanga aomesa Jorodhani pamberi pavaIsraeri kusvikira vayambuka. Mwoyo yavo yakarukitika vakasazova nokushinga nokuda kwavaIsraeri. Panguva iyoyo Jehovha akataura naJoshua akati, Gadzira mapanga amatombo anopinza ugodzingisa vaIsraeri zvakare. Naizvozvo Joshua akagadzira mapanga amatombo akadzingisa vaIsraeri paGibhiya Hararoti, chikomo chezvikanda zvepamberi. Joshua akavadzingisa nokuda kwechikonzero ichi. Varume vose vakabuda muIjipita, varume vezera rehondo, vakafira munzira mugwenga mushure mokubuda muIjipita. Vanhu vose vakabuda vakanga vadzingiswa, asi vose vakaberekerwa mugwenga vachibva kuIjipita vakanga vasina. VaIsraeri vakanga vafamba mugwenga kwemakore 40 kusvikira varume vose vaiva vezera rehondo pavakabuda muIjipita vafa, nokuti vakanga vasina kuteerera Jehovha, nokuti Jehovha akanga apika kwavari kuti havaizoona nyika iyo yaakanga avimbisa madzitateguru avo kuti achatipa, nyika inoyerera mukaka nouchi. Zvino akasimudza vanakomana vavo pachinzvimbo chavo, uye ivava ndivo vakanga vasati vadzingiswa naJoshua. Vakanga vasati vadzingiswa nokuti havana kunge vadzingiswa munzira. Shure kwokunge rudzi rwose rwadzingiswa, vakagara pavakanga vari pamisasa kusvikira vapora. Zvino Jehovha akati kuna Joshua, Nhasi ndabvisa kuzvidzwa kweEgipita pamuri. Saka nzvimbo iyo yakanzi Girigari kusvikira nanhasi. Madekwana azuva regumi namana romwedzi, vaIsraeri vari pamisasa paGirigari pamapani eJeriko vakapemberera Paseka. Zuva raitevera shure kwePasika, musi wacho chaiwo, vakadya zvimwe zvezvibereko zvenyika iyoyo, chingwa chisina mbiriso nezviyo zvakakangwa. Mana yakabva yaguma musi wakatevera shure kwokudya zvokudya zvenyika iyoyo. VaIsraeri havana kuzova nemanazve, asi vakadya zvibereko zvenyika yeKenani gore iroro. Amen. Mwari aropafadze mashoko ake matsvene. Amen. Hama dzangu, toda kukurangaridzai kuti kwasara vhiki chete kuti Paseka isvike. Iya yamunoti Easter inocelebratwa nenguva. Isu takaturedzera Easter yavarungu tingarashike. Asi takatoredzera Paseka yavaJudha zvingatiitire zvakanaka. Naizvozvo rangarirai kuti nokutanga kwemwedzi unotevera Paseka inenge ichitanga. Makatarisa karenda yavaHebheru inotaura kuti kubva musi waApril 1 ndipo panotanga Paseka madekwana. Thursday izuva rePaseka, Friday izuva rePaseka, Saturday izuva rePaseka, Sunday izuva rePaseka, Monday izuva rePaseka, Tuesday izuva rePaseka, Wednesday izuva rePaseka, Thursday izuva rePaseka. Makatarisa, kazhinji kana vachipemberera vanowanzoita mazuva manomwe, asi apa pane mazuva matsere. Ichi chinhu chakanaka chinodikanwa kuna Jehovha. Nguva dzose kana tichiuya pane mutambo wakadai, tinoziva kuti Ishe wedu Jesu Kristu wakarovererwawo pamuchinjikwa panguva yemitambo yePaseka. Wakatorovererwa Paseka yotosvika. Naizvozvo nesuwo kana tichigadzirira tichitevedzera zvakapuwa vaHebheru, tichave nenguva yekuzvirovedzera patinozvipira kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Ichi chinhu tinongoita kamwe chete pagore. Ndinoziva kuti pazvinhu zvakawanda imi munoda Kisimusi. Kisimusi munoifarira chaizvo. Asi makaedzawo kubata nguva yepeseka yepaseka iyi iri nguva yamunoda kuti Easter asi isu hatingataure zveEaster tinotaura zvekuroverwa kwaIshe wedu Jesu Kristu. Zvinoenderanawo nenguva yePasika. Takazvirovedzera kwevhiki rimwe chete iroro raingozvirovedzera vaIsraeri senguva yemitambo yezvingwa zvisina mbiriso. Zvinotiitira zvakanaka. Ichi chinhu hachimanikidzwe munhu. Ichi chinhu chekuzvipira nokuti munhu woga woga anofanirwa kuwana nzira yake yekuzvipira kuna Mwari wake. Haikona kuita gundamusaira, asi ivai nechido nezvinhu zvaMwari. Iwe ndiwe chete unokwanisa kuita contract yako pakati pako naMwari. Zvatakapuwa zvevaHebheru izvi, it's a guide. Hwaro hwekuti takazvitevedzera tinenge tisina kumbokanganisa. Takatevedzerawo mazuva matatu aIshe wedu Jesu Kristu tinenge tisina kumbokanganisa. Asi zvinongodawo nguva yekugadzira kuti uzvirovedzere nekuti makafunga vaIsraeri vaiti kana mwedzi wosvika unenge uchizoitwa paseka vaitotanga kubva musi wa1 vachiverenga mazuva kusvikira musi wa10 zvikanzi musi wa10 ndo paizosarudzwa gwayana nyange zvayo paseka yaizotanga musi wei wegumi neina kana wegumi neshanu sezvamanzwa bhaibheri richitaura Muri kuzvinzwa ka? Kugadzirira kupinda paPaseka. Tarirai kuti zvikanzi vakanga vane makore ehondo vakanga vafa. Ndivo vakanga vabuda Egipita vane makore ehondo. Ndivo vakadya Paseka yokutanga vachiziva. Zvikanzi asi ava vose vakapera mugwenga. Vakapararira murenje. Nenguva yavakanga vakuda kunopinda paJoridhani, vakuda kunopinda muKenani, pakanga pasara vatsva chete. Vakanga vari vakuru ndiKerebhu naJoshua. Muri kupanzwa ka? Zvikanzi rumwe rudhende rwese rwavanhu rwakanga rwapararira mugwenga nokuti Mwari haana kuvatendera kupinda nokuda kwokusateerera. Zvino hama dzangu, zvatine humbowo hwakawanda kudai hwevanhu vakatitangira, nyange zvazvo zvaive zviri vaJudha, ndinoziva kuti maJudha hamuvadi zvenyu, asi vakanga vane hwaro hwakapuwa naMwari hwokuti vatevedzere. Isu kana tichizviita muna Mwari tisingazviitira vaJudha hapana chakamboshata. Isusu chatinenge tichida kunge tichiyanana naMwari. Ingori nguva yekuzvipira. Magara muchingoita zvinhu zvakadai nekuti dzimwe nguva munozvipa kana 10 days chaidzo dzekutsanya. Ko zvino kana pane mazuva manomwe chete kana matsere ekungozvirovedzera kuna Mwari muchipinda mumagwaro muchiverenga magwaro muchingozvirovedzera zvakadaro muchiregedza kuita zvakaipa muchinzvenga zvakaipa ndipo Mwari paangazokutsamirai here achiti haiwa maita savaJudha kwete pane mubayiro mukuru VaJudha vakanzi vaite zvinhu izvi vakazvitadza. Ko zvino iwe wakazviita wakazvigona, haungave nemubayiro wakakura kupfuura wavo here? Iwe uchiziva zvako kuti unozviitira Kristu. Rovedzerai mweya yenyu kuna Mwari. Ive nguva yekuzvidukupisa, nguva yokuteerera Mwari. Munoziva kuzvidukupisa kana kuti humility zvakangofanana nokuteerera. Chatinoteerera ishoko, tozvidukupisa isu, tozviita vadiki kupfuura vaJudha. Asi chatinenge tichiitira ndiMwari. Hapasina shamhu yairova vanhu yekuti haiwa kana paseka yosvika mutofanirwa kuibata chete kwete. Asi tinenge tichiita nemwoyo. Tinenge tichiita nemwoyo nokuda kurumbidza Mwari wedu. Ndinoziva kuti vamwe vanobva vatoti a ah, mazuva ose iwawo tine zvekuita. Haiwa, kana mune zvekuita hazvirambidzwe kuti muite zvamunoda kuita, asi vanokwanisa kuzviwanira nguva vanokwanisa kuzviita. Shoko rabuda pachiverengwa chedu iri rinoshamisa hama vadiwa. Zvikanzi madzimambo ose avaAmoni aigara kumavirazuva eJoridhani namadzimambo ose avaKenani vaigara pedyo negungwa vakanzwa kuti Jehovha akanga aomesa Joridhani pamberi pavaIsraeri kusvikira vayambuka, mwoyo yavo yakarukutika, yakasozova nokushinga nokuda kwavaIsraeri. Chinhu ichi chakafanana nechakaitika paEgipita, nekuti naivavo vakanga vanzwawo kuti pakubuda kwavaIsraeri muEgipita, Jehovha wakanga warova Egipita, uyezve pakuomeswa kweGungwa Dzvuku, Jehovha wakaparadza hondo dzeEgipita. Izvi zvakavabata, zvakava semutsindo Mutsindo wejinda rinenge richiuya rinotyisa. Mhare yokurwa. Zvikanzi vakaiswa miswe yavo pakati pamakumbo vakati zvino zvichagova zvakadiniko nesu nekuti vanhu ava vakatopuhwa nyika yedu iyi kare naMwari. Muri kupaona ka? Vanhu vakapuhwa nyika naMwari vaitozviziva izvo. Chii chakakonzera kuti nyika ipiwe naMwari kunani? Kuna vaIsraeri. Rangarirai mashoko anotaurwa naMwari achiti Mwari akachengeta vaIsraeri mukati meEgipita kwemakore 400. Zvikanzi nokuti zvivi zvavanhu vaigara muKenani, zvavaKenani navaAmori nedzimwe ndudzi dzose dzakanga dzirimo zvakanga zvisati zvazara. Mwari akanga achiri kuvapa nguva yekugadzirisa achiti zvimwe vangadzoke kuna Mwari, asi havana kudzoka. Vakaramba vachitadza kusvikira vaIsraeri vayambuka Joridhani. Hama yangu, nguva iri kurutivi rwako here? Dzimwe nguva wakapiwa nguva yakarebesa yokurarama kuti udzoke pazvivi zvako. NdiMwari ane nyasha, anononoka kutsamwa, Mwari uzere nerudo. Iwe dzoka pazvivi zvako uzvirovedzere naMwari. Rangarirai kuti vasati vayambuka Joridhani, Mozisi ndopaakapedzisira kuvaudza mirayiro nenhoroondo. Vanhu vakanga vapakwa neshoko raMwari. Zvino zvatinosvika paPaseka ino, tichiyambuka tichipinda muPaseka, gore rose iri wapedza uchiitei? Wakapakwa here? Kana wakapakwa uchiziva shoko raMwari, chidzingisa mwoyo yako upinde muPaseka wakarurama, udye Paseka tsvene isiri yekudya yekuswera muchiita mabhurayi kana kubikirana makeke kana kuitirana mitambo yemhuri, asi ive sefeast sekudya kukuru kweshoko raMwari, musimbiswe, muzadzwe neutsvene, mugobva ipapo makatarisana nenyika iri pamberi penyu, muchirarama nokururama. Naiwawo hama dzangu, ndinoti akwana. Ndingadai ndarebesa chidzidzo ichi asi ndanga ndichida kungokuyeuchidzai chete kuti nevhiki inotevera Paseka inenge yava pedyo, ruyambuko rwunenge rwava pedyo. Naiwawa chisarai.